Mafia muzimudhanzo ka ndo munonzi mapinda mhepo. Haiwawo anachikombera koma shadzi munyaya iri. Musiye ataure nyaya yake baba Makarwa. Tinzwe kuti ari kunyatsozama kunyatsoti kudii. Enderera hako mberi, hanzi iko nhasi kuzimudhanzo. Hamungambozvinzwisisa ka mafia rangu. Zvandakambotaura paipaika kuti mapromoters aya ari kubatirira maartist edu. Shame. But guys, tingataurika, but tese tiri kukwangwa chaizvo. Even government yachona aisura kubhadhara vashandi mari inotenga. Kumabasa kauko, bosi anenge akachaja in US, asi vashandi vobva vanzi kutu mazi RTJs. Gaya wangu, apa padhini pangu ndakatochinja imwe room ndakutoita kutochengetera huku. Uku ndichitengesa, uku ndichishanda waibata. Because wangu pakaipa. Ndopepeka patinoti koma artist madongo batana moti mukomana ngaapinde. Bosi kana achinga apinda, zvakanakira ini, zvonakira iwo, zvonakira munhu wese, panongoswera muchimba kuti mbinga. Apa muwane kana anything. Ichi ndo chokwadi chisina kana kuchecheudzwa ichi baba Makarwa. Kana makambotaura ka, baba Makarwa apa mataura apa. Munokodzera kuwana kana chigaro muparamende chaimo. Apa mataura henyu ka baba Makarwa. Matondipe henyu mamwe maonero andisina kana shuwa. Vari kunyanya kuvarairwa vakomana ava. They must not stick to one hustle. Ngavaite small business ka. Inga vanoita mashows all over the world. Mari dzavanowana ikoko vanoisepi. Kana magitari asiri kufa yaka. Ngavazame zvimwe. Malikes nemaviews aya kai. Haunze sadza patafura. Ngavajoine Enzo. Kana kuzama mbinga dzavo dzivaitire planning. But pafea chaizvo gaizika. Skiri rikuitwa nemaminista aritombonakidza zvachose. Anounza ka artist from South Africa ubva mupa 500,000. Kaya apa malocal best edu achitokwangwaya zvawo. Ininika handone kunge zvakaipa inini. Munhu ka anda zvanoita nemari yake. Iwe kana une yako mari deda ndunge yuti ayozimbira kumba kwangu. Ndikubate ipapo baba Makarwa. Hakuchazi kutamba kwakanaka kana maakudaroka. Pano we are just discussing kwete zvekupinda nefilling station ka. Tozviziva kuti hamufarire zimudhanzo imi. Problem yenyu imi ndeyekutongoti munhu akataura chokwadi mandoti munhu apinda nemafeelings. Haisiro nyaya yachona, but problem ka ine maartist ezimudhanzo tongoti vese vechiko zvinawo vakangobata kamari munhu akutofunga kunodriver akutoita zvemabhebhi muchino maphotoshoot. Vana vevhuka, your priorities are misplaced. Ihemeni iyoyo ipapo baba. Mapromoters anototi chance given ka okuzorera idovi pamuromo uchitengerwa mafeki Gucci nekuendeswa kumaphotoshoot wowana malikes. Zvatopera so. Wawe vega padheni manje wafuga kagumbeze kekujeri kaye mumba muchibvinza. Ndopa unozoona kuti apa ndakatamba neupenyu apa. Guys, as you can see, here in Zimbabwe, we don't have any inonzi art administration, my bata. And it's not only kuti musicians ndewe garutachi problem iyoyi, but everyone who's in art industry are kusuffer. You can be popular in Zimbabwe, but at the end, you are working for a plate of rice. Ndabva ndafunga hangu mwamusi baba Sibi vachitaura kuti icho chibasa chekuimba ichi chinotoda watobva kune rimwe basa remashuwa. Ukasadaroka aiwa unofa nenzara. Plus izvi kazvi hazvitombodi dzungu shamwari zvakatoda ana baba vasheru avo. Because wada kuwanza papazi ka unosara watoparadza imesi. Ishuwa iyoyo baba Kroko. Ndikuvaona hangu vamwe ka vari kuti vaomerwa neupenyu voyo vochembera ka pasocial media. Inini hangu ka handisi kunakirwa nekaskiri ikako. Unonzwa mumwe achitoti ndashaya mari yefiwo, isusu panapa patiri panapa ka tikati ngatibatanidzei, haitombokwane kana kubhadhara zupko chairo. Pakaipa, saka ngaatopinda hake mukomana. Wazvoona kakuti ngaapinde mukomana zveshuwa. Hani manga majaya kudedza kuti hatite politics, manje nezvi politics ndo yakutokuitai. Zvipikowo baba Kroko, iskirire kuhwanda nechigunwe riya. Munhu wese ipolitician as long usiri kujeri. Mafana ava kava ngavachangamuke. Ungagona sei kutuwina, asi kana uchituwinira mubanika unorumbidzwa nemipurwa. Look now, mfana Hemani wakaziva kwekuimbira akatopiwa scholarship. Ngavasati itire noise wafana apa. Mukuru apa kapa munenge makutorasa nyaya manje.